Mukomana anonzi Bombshell arinyasokuratidza kuti mukomana ane raro panguva ine. Patiri kuona kuti in all dimensions Bombshell Geza ari kuzama kuda kunyengetedza vagari venyika yeZimbabwe kuti aiwa imi muhonaika panapa mukaramba muchienda kumabasa panguva ino our plan might not work. Noda kuti Bombshell Geza ada kunyatsokuratidza the regime matrue colors ekuti aiwa imimi you guys zvamuri kuita panguva ino hazvisi acceptable. Zviti totally against one of Zimbabwe. No subscribe or like out on the bell. Kutamba news hawks Danyara Chiti, militant war veteran, leader Blessed Kesa, leading a fierce charge to force or President mnangagwa from power over succession, governance and corruption issues, says Zimbabweans must stay away from work indefinitely as it is in their interest to do so and avoid the streets because they may be caught in a crossfire when state security forces loyal to VP Chiwenga's military Zambia faction inevitably clash with armed security teams, some of them mercenaries hired to protect Uganda, corrupt cartels and looters. This came after Geza's call for an indefinite stay away was largely ignored. The first one was successful, although it fell short of the uprising Geza had promised. Domashwar kuda panapa arutakuwa the news of achiti aiwa pane security forces aVP Chiwenga ari kunzi aiwa angazoclasha nema armed security teams aiwa vezvigananda vari kuonekwa kunzi ndo vari kuzama kusilenza Bombshell Geza vachiya panapa vachiita masurveillance ekuona kuti hapana mhesvamukono here dzinoda kukonzeresa chaos. Panapa zvinyatsokupa true picture yekuti VP Chiwenga is an ally waComrade Bombshell Geza. Patiri kuona kuti he is in a wing trying by his own means kuti akwanise kupulla down mutungamiri wenyika negovernment yake. Tudze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko chipinda comment section yedu mafunguro enyu. So subscribe or like,